Vadikani, muri papi nenyaya iyi? Manzwa kuti nyaya iyi inouraya mhuri. Kana mhuri yafa, zvese zvafa. Nekuti munhu ndiye anobva kumhuri achienda kunyika. Munhu ndiye anobva kumhuri achienda kukereke. Munhu ndiye anobva kumhuri achienda kumatongerwo enyika. Hanzi kune vamwe vane chindini vanogarira vamwe matunduru. Kuti kana ndisiri inini hakuna anozviita zvakare. Aiwa, hakuna anokosha kupfuura vamwe. Nyaya dzinowanzoramwika ndedzipi? Ndouya pamuri. Maita basa Doctor Amai Chisamba. Nyaya dzinowanzoramwa kunyanya kuvakadzi inyaya dzekuti let's say murume adanana negirlfriend, iwewe uri mukati memba, uri mumba muya muya, ndopacharamwa nyaya dzebonde, ndopachaonekwa mukadzi achiramwa kana kuwacha chaiko Mai Chisamba, kusvika murume zvatozosimbaradza, unenge watosimbaradza girlfriend nemurume wako, nekuti paucharamwa uko kugirlfriend inenge yakutovabatisisa. Saka chiramwa hachibatsire. Saka apa tiri kukurudzira here kuti kana vana baba voita zvavo, koye munhu kana ari muwanana anenge achida small house yei? Aiwa, izvozvo amai, kutaura chokwadi, varume vanozviita, asi isusu sevakadziwo vari mudzimba tinonzi tozvininipisa uye tobatawo varume vedu zvakanaka, zvinochireva kuti nyange azviita, itochinja, itotsvaga kuti chii chaita kuti abude kunze, wochigadzisa, kwete kutomunyima zvacho zvawakafambira imomo. Ndizvozvo, tichanzwa vana mbuya vari kuno uku. Munoona vadiwa taririka, dzimwe nguva hatibhabhatidze zvinhu zvakashata. Nyaya yekuti kana munhu awana anodanana nemumwe munhu ari kunze haisi nyaya yakanaka, asi inyaya inoitika. Handiti nyaya yekuti tiri muukama, mumwe munhu anosarudza kunyima hama dziri mumba chekudya, zvinoitika, asi haisi nyaya yatinoita sei, yatinokurudzira. Kana wapiwa basa, riite nemazvo. Haisi nyaya yatinokurudzira yeufende. Ndoya kwauri Delight. Ini regai nditange ndichiti chura chiri mumvura hachizivi kuti chakatota. Chinototaurwa nemi muri kunze kuti honai hove yakatota iyi kana chura chakatota ichi. Munhu anenge aita chiramwa tingati imhokororo netsungubwi. Mwoyo unobatirira zvose zvose. Musiyei agare pachena, anotonhora anopora. Nekuti isu tisu tinomuokera. Mashoko makukutu ari Tisu tinookera. Sori Mazvimbakupa, sori Humba, sori Mheta. Ko vakanganisirwei? Kana vari mheta chaiyo chaiyo vachapora pavari ipapapa. Chimwe chechiramwa chinondirwadza sewechidiki ari kukura, vanhu vari kuramwa mhuri nekuda kunzi ndini chindini, ndini ndinokwanisa kuvachengeta. Tiri kuuraya. Chiramwa ikorera inouraya tsika nemagariro. Mashoko makukutu tomboenda pana baba Mbodza. Mwana ari kutaura chokwadi kuti dzimwe nguva isusu pakupenzveredza kwambotaurwa kuya kuti maitwa sei nhasi, munenge musiri kufara, hamuna kumbofona, munosimbofona, ko muri kurwara here? Hanzi dzimwe nguva tikaona kuti Shabhani yakadzora mwando, ngatiisiyei yakadaro. Dzimwe nguva zvinorapa. Isu tinongoramba tichiuya kwamuri kuti hero jira kufuka kana kuwarira. Baba Mbodza, chindini nechiramwa munozviona sei muukama nemukurarama? Chindini nehuru nekuramwa ndinozvitora ndobva ndazvisa muhuku. Kune brera, kune kaike karodhirana, kune rodhirana kungoiti gumhei inobva yatomhanya nekuku, ibva yatoenda. Asi brera nyange ukarigumha, nyange ukaridii, rinongoramba riri ipapo. Richigona here kumhanya? Nyange risingagone kumhanya, rinotofira iyoyo. Isu ngativei semabrera, kuti kungoti nyange pamuchato ukanzi hauna kuuya, pamwe vanhu vaita puresha maichisamba, vakanganwa kuti sekuru havana kuudzwa, wototi handichaende ikoko. Mangwana BP yashuta nenyaya yechiramwa. Chindini maisamba, kana kumachechi ndakaenda imwe kwaiwo airidza ngoma, aishaura, aiimba, aipa zviziso zvese, munhu achizvisa paunhu umwe chete, unoita BP ukafa maichisa. Mashoko makukutu. Ndiri kuya pamurisa, ndaenda pana baba Chinoda. Chinokonzera chiramwa, dzimwe nguva tinoti kuno mwana ari kuda kuchata. Kazhinji vanhu tinokoshesa ane mari, asi vana sorojena varipo. Pamwe uya murombo rombo uya ndiye atori netsika zvinotodarika munhu wacho ane mari. Zvino kana maita zvemari, kana makuzondida manje nini murombo ndotoramwazve. Mashoko echokwadi ari kutaurwa. Kana tichinzwanana, ngatinzwananei pamusoro peushamwari, ngatinzwananei pamusoro pechinhu chinotibatanidza, kwete kuti mumwe ane mari kana kuti kwete, nekuti mari muenzika, ko kana yazopera munozosvika sei kune vamwe vaye vaye? Saka tikapanana chikero chimwe chete, zvinhu zvedu zvinoendeka zvakanaka. E, vachinoda Nyaya yechiramwa haina kumborebesa sevharanda rechitoro asi inosvika painokora setsvimbo. E, zvoto zvine mazera dai taingoziva kuti zvoto zvine mazera mumwe nomumwe owirirana ogara pachoto chake nezera rake pozoita shumo yokuregererana zuva vhuu tari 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 ndiye dhege muna mai varo munhu wakangoti vavava sebapu papfiwa romuroyi vamwe mai mai chisamba vane mavovo embwanana yararira mutakura koitawo vamwe vamunyatsoziva kuti vanhu ava havatombovimbiki vanhu tiri kujaidzana ndo zviri kuitika mumhuri tiri kutojaidza kuti ah, zvatagwa naiva ndozvezvetokufamba ndozvofamba izvi kujaidzana ikoko handei zvakare kumabasa tiri kutojaidzana nokuti munhu upenyu musoro mai chisamba ukaona munhu ukaziva kuti upenyu musoro kwete kuti wakakura sei kana kuti une staira ipi asi nhau yekuti zviri mumusoro mako ndo zvinonzi munhu saka kana uda kunzi munhu ane hunhu unofanira kusvikawo panguva yaunoti aiwa regai vamboitawo zvakati number one kungobvumavo number two iwe wega satete vasvika mumba mune mukadzi akarohwa nehanzvadzi yako ziva kuti kumapoto kwoendawo kwakunzi kuchoto chako vatete muroora acharamwa nokuti iwe hanzvadzi yomurume ndonoita chiuno minini minini kunge zvikodza padhibha munoindepi munoindepi kwamunee muchiinda umwe noumwe ngaazive choto chake ndokuti zvifambe maita basa hanzi ukangoziva choto chako chete hamusati mamboona here nokuti muongorori netsvakiridza yatakaita kune vamwe vanobvira kusununguka chaizvo vakasvika mumba mevamwe vanosvikobvunza furiji muneiko nhasi kana vamwe vano vamwe vane tsika dzakaipa dzekutovhura kana mapoto ari pachitofu mabikei madi asi kwake hamuzviite izvozvo nhai sekuru nomboya pamurisa ndaenda pana nelson ah, zvinhu izvozvo zvataurwa pano zvinokushayisa rakajeka ramangwana zvinokushayisa zvavanga vachifungira kuwana zvinokutadzisa magariro akanaka nevamwe Vabereki, vanamai nanababa mumhuri masara nemhuri mafirwa nehama, ivai nechokwadi kuti chinhu chose munoziva kuti nyoka huru haizvirumi. Kana vana vakatadza garai pasi navo movagadzirira zvinovanetsa. Panyika munogara zvakanaka. Mashoko makukutu atiri kupiwa nasekuru. Touya kwauri Nelson. Pane patinongoti kuramwa kuramwa neimwe nguva munhu haangoramwi pasina zvaitika. Ngatitii baba naamai vari mumba Baba vaita chindini chakasimba ndanzwa mukoma vataura vakati kana aramwa musiye ari ipapo. Neimwe nguva ndiwe wamukonzera kuti aramwe nekuda kwechindini chako. Wapedza kuita chindini wobva wachiti garichimusiya ari ipapo, musiye ari ipapo. Asi munhu haangoramwe ka asina zvaaitwa. Kazhinji kuramwa kusiira zvinhu panzira. Regai ndinyanye kutaurawo nevechidiki. Kazhinji kana waramwa haudzidzisike. Nekuti kana waramwa uri kuti kukurukura ngakuchirega kupfuurira mberi. Ngatimbozviombererai maoko izvi. Saka kana ndaenda kubasa ndadzidziswa, munhu anodzidziswa munhu anoteerera, anobvuma kugara pasi achidzidziswa. Asi kazhinji kana ndaenda kubasa ndafundiswa, ndinowanzokurumidza kuramwa kuti aiwa musandiudze zvekuita, ndopaakupinda chindini. Saka vechidiki kuzvininipisa kunokosha. Munhu ukazvininipisa hauzoramwe nekukurumidza nekuti kuramwa kuona zvakaipa zvega zvega muzvinhu zviri kuitika. Mashoko makukutu ari kutaurwa nhai. Hanzi kune vamwe vanhu vanorarama upenyu hwokungoona rima. Haamboona kana chakanaka. Kunyange vamwe vakati izvi zvakanaka unonzi aya hazvitani kubharuka izvi. Vamwe vakati mota yakanaka inodya peturi. Zvese hakuna chinomunakira. Ngatisanganei muchikamu chinotevera.